sango mune gakawa ramuinaro ramunofanira kuti mugare pasi mugadzirise musha mune mwoyo umwe, asi panapa hamuna mwoyo umwe ba. Mubvunzo ndiwe baba, ndizvoka ndiwe babaka. Ko uyo asina baba namai iri nherera, kana imi munowabereki muri kuzvimirira muchivhiza kwenyu, ko nherera isina anoimirira aba ichange iri papi inomirirwa nahani? Ko shirikadzi isina murumeba achaimirira pairi kurasirwa pamukova payo ndiani? Ndisabhuku here? Ndiwani? Menduro inoda baba. Baba hana mukuru hana munyai, ndizvo? Kana kari pamukaka ndiani? Baba. Asi ngatinzwe kuchema kwemunhu wese werudzi rwenyu, kubva anowana ane mubereki achiripo kusvikira ane mubereki asisiripo ba. Inzwa mwoyo wako kuti agora ihanzvadzi yangu, mwana wangu, mwana wangu. Nekuti akafa achitambura nezvinhu zvamunoziva, ndipo panomuka mhepo yatete. Ndizvoka? Waenda kuguwa unochemera guwa. Mai hana baba hana, ndizvo? Imimi vamapfeka uniform vamamira pamberi pechechi, vamati ndiri mubvuyi, kubva mashama chaizvo shuwa. Jesu bva kunzwai mune mwoyo wakadaro. Ndatanga kuona dare renyu kuti muruda kubatanidzwa. Ndo chinhu chekutanga. Tisati taenda kupi mungaripiwe zvakanaka, asi kana musina kubatana hazvishandi chinhu. Uye magara padare vamwe venyu vaine pfungwa dzekuti hai wawo bvisai mweya wenharo fanika muswe wembudzi. Gadzirisai musha wenyu. Musha ndewenyu. Wana wada kuroorwa ndewenyu. Kana iwewe zvakambogara zvakanaka nhasi uri kufamba naJudhi 6, ziva kuti zvinopinduka mangwana. Iwo munhu anonzwisisana nevamwe, wanowana nevanoshaya. Kuzvininipisa kunoita kuti vanhu vakuchenese, nyangwe waine mufungo yakaipa, uchiuya padare usina chakaipa, unongobuda kuti hauna chakaipa. Woridzirwa mhururu, wanouya pedyo newe kuti aiwa taitokutya mukoma, taitofungidzira kuti wakashata. Nyangwe saudini? Asi ukati wakanyangara wobva wati vamwe ngavapere nekuti ndine mari ndinokupondesai nevanhu. Ende. Ehe, unowapondesa panyama, si mweya wavo tunoisa kuwana wako. Handiti unogona une mari mweya kumwana wako. Musaite fanika mwe matsotsema mutareba wane mwana ari kugwina. Mari yanayo ndisa mutare, asi wana wari kugwina wamwaurara wakasungirwa pacheni. Ndiwe uno mari yese kwa mutare, asi wana wakasungirwa pacheni akatanga ari 1, izvozvi wa 3. Woita upenyu yekurara mufortuna mumba mulariki. Da. Baba, makambogara pasi nemuchikwanisa kubatanidza mhuri yenyu? Ndiri kuedza. Saka tiri kuno kuda kuti dai tagona kubatana. Seiko muine wamwe ari kuisa mupanda pakati penyu? Seiko muine mhuri dziri kutadza kukunzwai kuti mababa? Iye wacho uri kuti ndiri kuedza asi uri kunongedzwa nedzinza. Kutotangira pauri iwewe wacho. Nyaberera wacho. Kunongedzwa bamba. Wana wako wali papi pana? Wako je? Wakubereka. Lumba mmako wali unani pana? Uri kunongedzwa musha. Ndozvazvinoita. Asi unofanira unongedzwa. Nekuti kunzi baba handi kundomirira kuroorwa kuwana nekuchata chete basi. Kana akahura baba, akarambwa baba, akaba ng'ombe yemunhu baba, akafa baba. Saka izwire kuti baba shamari otokakata. Mumusha menyu mune nyaya dziri kunetsa. Dzimba dzenyu dzapandukirana. Mune kunongedzana kuri kuitwa mukati memusha. Mune matare evafi vamwe vari kufa nenzira dzisina kunaka. Nai muchirangana muri kusvimha misodzi kuti wakomana ngatifambei tisimudze dare iri kuchiri kweru.
Asi ndiri kuona vanhu vari kuita pamwe apa kuramba kufamba vari pamwe chete. Kusvikira pane mhepo dzakuita sedzinoonanaira mumwana umwe wakuita sewanobuda madhimoni kana kuti kubuda mashai. Hongu kana kuti kwete. Mashai aya abuda manje. Chokwadi chako obuda pachena manje. Zvakunetsa. Musha wakunongedzana uyanongedzwa. Nyandu. Ramera stora remainza. Mvura kana yanaya hapana stora richada kusara pasiba. Nikaifanira kumera, nikasingafanira kumera kuti ndida kuendawo inini kuona zuva. Ndiyo hondo yamana yabambo mumusha menyu. Asi chano ndikuudzesa baba. Musha wenyu wakasvipa. Hauna utsveneba. Mune nhau dzengozi ita kuti 1. Kwa uchawengi. Wakunyarara. Aiwa zvipfungwa ngazisawandirwe. Inoda kutaura newe ndiwe baba. Tsvina dzese dziri kubva kudzimba ukushangwa notodzunza apa. Ndochitanga kupatsanura nchibva apa nchizodzika. Nemhandi. Nabve zvigaro. Andi ndiwe baba. Iwe nhasi ukataura kuti wanangu wese taakuti tibatsirwe apana anoramba apa. Ina anoramba. Pindura. Omwana mbokakata. Asi kana imi mataura sababa. Kukakata ake asi kana mataura matotaura. Nekuti mune muono wamaona mukati medzinza nai. Andizve. Asi pamwe pacho imi baba uyo ndimuno matanga womawo futi mutsoro futi. Wana utaura zvichemu baba bva womawo futi mutsoro futi. Saka zvakangofanana. Kukokota mubhotoro. Nai munokokoteka rekokokora. Nekuti panapa pane mhosva dziri kutaurwa kubva pane wafi. Pane mataura ari kutaurwa mushure mekunge murusvema misodzi. Nai pova nerurangano rwekuti ngatifambei tiri pamwe chete semhuri. Tisati taparadzana. Dare robva rafa. Wanhu aenda kumba kwake achadzoki. Zvatovharana. Mufi womuka. Masara musotanga. Kwa musozvitsvaga nei? Andina kufa zvakanaka. Nai. Hondo yotodini? Yototanga. Kusvikira akumutsa wese wakarara. Mukoma mukai, baba mukai, mbuya mukai, tete mukai. Hambai! Dzu! Ndo zvakuitika mushamenyiso. Hondo yandiri kusangana nayo panapa ndine darere wafi panapa. Ndine darere hama dzinofa zvakanaka. Ndizvoka? Koita nhau yema-accident akotinhirwa vana venyu kupinda muma-accident nenyaya dzamunoziva mumusha dzamusiri kudini? Kugadzirisa. Muri kuzwa homba rume? Muri kuhwanda nechinhu chinonzi upostori. Asi chanda ndikutaurire pamberi pamambo mutasa dzinza renyu harina utsvene. Amusati makunamata nekuti mupostori unofana kuva munhu anonzwisisa dambudziko reanonamata neasinganamati. Ochiriswatudza kuti chinonzi kunamata chii. Zvino chenyu ngechipostori chacho ndechekuti iwe usanditsike kumba kwangu. Ndiyo chiKristu. Iwewe neuyu hamuna ukama ba. Hamuna ukama. Kana chiKristu chakupanda ukama hwenyu chiri kuita sei? Kuchechi kwangu inini hakubvumiri ba. Hakubvumiri kugadzira zvinhu zvemusha. Dai bishop ari yakapera kubara kwavanhu vese vachiwataura kuti mwana wangu. Ikambani kuchechi. Handizvo. Asi wewe hama yako ndeiyi bishop akutori kumochari. Anokuiga here bishop. Anokutora here kumochari. Panoda hama yani. Sei muchirasa ukama wenyu motora chechi utonge ndiyo ya hama. Taura kwa wakaberekwa kuchechi, mai wako kuchechi na baba wako kuchechi taura. Iwawa wakashata iwawa ndidzo hama dzako. Ndo dzinokuiga nemusi, ndo dzinokukumura hembe kuona kuti mwana wedu akaringana here, mwana wedu haana mucheba. Saka ngatisauraye ukama nechiKristu. Kana dai mukaromba mumusha, garai pasi mogadzirisa urombwa muri pamwe. Kana dai mukachinja kuti wekwatsvimbo yekwanhingi, uyo yekwanhingi, hazvishandiba izvo. Muri dzinza ripi? Uri baba ako mumusha, asi ndo mutoro waremera musha wako. Kana iwe kukakata kwacho, wakukukurira. Wakambogarawo here pasi uchitaurira dzinza rako chokwadi? Makambounganidza here vana ava muchizama kukurukura nawo dare remusha?
Makaunganidza here muchiwaudza nhoroondo yemachira emusha? Makaunganidza here muchiwataurira kuti musazoromba nekuti ndo zvakataurwa nemuridzi werudzi? Makawaudza here? Kuchechi kwacho muri kutaurirwa here kuti varume rudzi rwenyu runonzi musazoromba? Muri kuchengetedza here murau iwoyu? Mwana anoenda kwandunge nekuti haasi kuudzwa. Ndoziva sei? Saka muri kukwanisa here kugara pasi nemhuri yenyu? Nyangwe pafiwa ipapo wadaidzei wanangu, garai pasi. Garai pasi ndikuudzei nekuti kufa inguva. Wakaenda wana kuda. Musha muno ichachidiwi. Wakuisa vana venyu ava dzinza renyu haribvumirwi. Nhasi zvakutiza zviwana zviya zviyamba. Murume neuku mukadzi neuku zvagara yayowe. Anoita hazviziba muroora hana kuudzwa. Saka munyanga ndiani? Ndini manyi chiremba inini nditange kuya kufundisa dzinza renyu. Motaiwa chiremba asirai. Ndini ndiwe iwe ndiuya kufundisa dzinza renyu manje. Iwo alipo. Ndiri kunyepera dzinza renyu aribvumiri urombo. Makawaudza here wana? Umwe anodhirevha kuenda Zambia, umwe ari kuenda kuMalawi. Zvimwe zvinotengeswa murodhi, amwe mafuta anopiwa. Pepe kudhirevha gonyeti. Mafuta erake aya mwanangu. Haisi musha yake. Muri kugara here nawo wana wenyu muchiwaudzawo? Nemhaka yei? Wada uzoudzwa nani? Wamwana baba wavo wakafa, mwana mai wavo wakafa. Achawaudza ndiani? Wakuromba wafana zvinozara basket mukati washaka. Ndinoita because andinoziva. Munyanga ndiani? Baba. Ndi baba. Wamwana tete kutowaona nekupfirwa. Kukasafiwa mumoni ba. Kutowaona nekupfirwa. Ende muchindopfirwa muchipedza kupfutsira munhu anenge amhanya kugara kuinjini mubhazi tafanike ndiyo injini yacho. Renyaradzi. Nekogeza maoko ekubva kupfutsira munhu azogeziba. Anenge ati mberi kwebhazi kudzokera kuenda Harare. Makadzirisa here nhoroondo yemusha. Ko kana paine kutaura, kana paine zvikwereti, ko kana paine machira ari mumba, maona here? Munoaisa kupi? Muri kuzvifambisa sei? Nhasi wana hausi kuroorwa pamumba mako. Imwe imba hwande yakuroorwa wana. Wamwese kwenda dzoka mapinduka. Kwenda nekudzokera bhazi ra-CAG rimwe hauna rimwe riri kukwira gomo. Mitundu wanasikana kwenda nekudzoka. Vamapedza mumoti muri mahule hamugoni kugara nevarume ba. Ndizvo munotaura izvozvo. Zvino mwanasikana akanzi ihure nababa wacho ihure, mwana wehure baba wacho ihurewo. Saka zvinongodzokera kunemiwa kuru. Handizvo? Wondo dzandikutaura dzese dzirimo musha mako chimwe. Unoramba here pane zvandikutaura zvese kuti aiwa chiremba ichachiko. Zvino izvo uri kuona musha uri kudaro, iwe sababa wakaita sei? Nhasi makusvitsana kwamambo, riri dare remefanira kugara mumba. Muchiswatidzana muri pai? Muri mumba. Chakunetsa musha wacho. Utiwo wakadzi wacho wakupfekawo tirauzi, wani gumbo mukadzi, wani gumbo murume. Hendei. Wana baba wacho wokumwe vamachinja vamapfekedzwa mapitikoti vamapfeka. Ndikutaura chokwadi handisina kuwandisira ibe. Kana dai ndiri kutoda ndingokutaura kuti yakaisa murume uyu yaripa neuyu. Zvimwe zvacho zvingozonyadza pamberi pevazukuru nevarora ngovhoza rakamera yese nekuwa kubamba vhozi rikana kuti une mabasa. Ndingotoita ndizvo ndoti asi ungotonzwa kuti apo ndasvika. Mungogasa senyu musha wacho bamba. Taura yenyu chawedza muri kutaura. Mushaedza Zano marairano. Mungokwanisa here kubatana. Ko uyu mweya utsotsi wandiri kutanga kuzwa panapa kuti dzinza iri rine utsotsi. Utsotsi. Wanhu ava wasi kumutsana bakumba. Wanhu ava wari kuvhara nyaya dzimwe dziri pachena. Munopagadzirisa sei? Pane zvimwe zvinhu zvisingadi kushoperwa ka?
Zvimwe zvinhu hazvidi kuzviunza pamberi pedare ramambo basi. Zvimwe zvinhu ngezvekubvura kugara pamba bvaona kuti muroora anyenga nemunin'ina. Munin'ina apinda mumba mukoma. Inge kupedzera mumba mako iyi. Apa panyangara vanhu toita na story ngeye mumba iyi. Kola kuiunza pamhene toona niona. Nyika ingoona. Ende tingokufumurani. Ende chikunakidza muna wamwana uri mahurumende angobvura kukudzwa nekuremekedzwa. Manye ndinobhondora. Ndimi munenge mada. Idiko. Bambo. Uyu ndiani wako? Nino. Sei musurutsikirana baba? Notsikira saka ndiri kwa. Kwete. Ndaramba. Mada tanga unyepa. Asuye baba. Saka muona ndakagara. Kugara pano ngekwe kusanganiswa nedare. Madaidzwa nechi? Nedare. Muda utotanga undinyepera kuti tinotsikirana. Kana maitsikirana mutsvake pano. Kuti panapo tunopesana kapanotaura. Aiwazve. Sawira, abai newe zvakanaka ndinewe nguwa hobho kuti maitsikirana muri tsvake pano sedare. Makatadza kugarisana ere muri kumba? Ona. Apo icho wacho. Saka ndakuudza kuti makagarisana asi muri matsotsi. Hamusi kubudirana pachena mune kunokedzana kuri mukati mechi memusha. Zvino musha wabhoira wari pasi wamuka. Zvakubhondoka achisina mabhureki. Sikireta pachina. Apa chiri kunakidza makagarisana. Uyu ari kuunzawo muprofita wake kumba ega. Iwe uri kuunzawo wako kwega. Dzinza iwani. Ahe, muri kurasirirana. Nhasi kwati tiri kuwirira. Munodi kutaurira lero ndakatora madzibaba nhingi yacho ndakatora nhingi ndakaboudzawo kumba kwako ndikaudzawo kumba kwako ndiko kubudirana pachena. Apa muri matsotsi mese majunja hapana ngobuda dhiba futi. Zvino izvo muri kurasirirana so. Zvichabata chii kune uyu? Zvinoenda kumwana weuyu handizvo? Zvoenda kumuzukuru weuyo handizvo? Mwana anoziwei? Kirikiti. Kari kumkwambo gwi zvatanga. Ngiriri afambe kwanzi iwe kumba kwako iwe basopo. Une mwamuna uruterana newe day and night. Yemeni. Pena pacho wakunda washatombotaura uri boti shamwari nekurara kwako newe mbasi pana wina uri paside pangu. Hazvichatauriki bazve. Ngototoritswa zve ukafamba. Idambudziko riri mushamenyera ndinototaura irori. Handisi kukusvisira iba asi torimo. Harisi gumba. Wamwatadza kugara mumusha. Nekuti kana zvatodaroka ichi chimhepo ichi ndiye anenge amwamuna kwaye. Wake chaiye hachiri chinhu ba. Akandolingana 2 minutes ati masoko gwigwigwi mumbamo zvodimburana marango. Imi mukati kwavi tingoda kunamata name of Jesus. Jesus angosenza ipapa angosenza senyi. Zvakadarozvo. Mwari akambopa munhu mwamuna. Fatati mabasa aMwari yayo waKristu, uKristu wacho uri pimba menyu wamuri utsvenewo. Wamusingamutsani madai muri maKristu endai murimira neforo kumurimiro muchembero weforo. Tozoti muri unamata zve muri vanhu kwawo. Hamutsikirani misha, utsikirana ngenhamo kundopedza kupfutsira umwe kobo. Chero mangwana makuwa fukurwa futi. 2 days kwavo matizana. Pedze mukati tiri pamwe. Tiri pamwe papi. Chirengano chacho chiri papi. Ha? Chiri pangani. Ko uyu ndiani wenyu? Yari hapo. Uyu. Kayu. Uyu. Ya uyu. Mwana wangu. Mwana wa mkoma. Une mutoro warusangana pamusoro poupenyu hwake munhu. Handimuziva sana mutoro muhombe warusangana pamusoro poupenyu hwake. Asi wekuthulira nekuti ataurire hondo dzarusangana nadzo. Nangwa ndikuudze. Asi kure uyu ari hapo. Aisha sei zvendiri. Makambogara naye pasi. Tingondomusana tindona. Saka ndichibvondore. Hamshandei. Ndochibvondora. Choputika muwana. Hamchandairi zvibaba. Murungoti
Zvakurema here wazukuru. Tochiputisa. Angazvitaurisa kwanoungana. Munozvigadzirisa. Handinonzwa mhinduro dzenyu wana baba. Wana ndiwo warundidaira nevakadzi ava. Ko imimi wana baba, munozvigadzirisa here? Tinogadzira taona zvichigadzirisika. Ko mukaona zvisingagadzirisiki? Totsvaka vanotibatsira. Oh. Ko kana iri ngozi? Kunge ichionekwa mamiriro ayo. Yazvina basa nokuti yakamira sei? Ngozi ida kuenda Malawi Namibia ngozi chete. Muna kuiona mamiriro ayo ngozi munoziva mamisiro ayo kuti ndoimisa so. Mudhara. Daire bakasununguka kuti tinolipa. Vada kudai soko vari kukara kuti pusha uchene zvinhu zvifambe zvakanaka. Manzwa. Musawatsamwire henyu muchiti wana watifumura wati nanika padare bazva uri buda patsvimbo yangu parapa kuti ndavhura kufumurwa ine ndakundifumura pamberi pedare ine imwe mushanga wamire zvakadini wana waite sei chete imachena makatamba ujaha uyada uchena mutsuru uyada uchena mutsuru ada kuona mutsuru uchingoda kuendawo nini ndiendawo akaona wachine dziso racho rimwe chingondotiwo ndizvo zvomutsumwe godu kusvika rini takagara mumamisha macho dai mumamisha macho aitida futi tigare mwavadiba kuti tigare misha tiichengeta misha yana baba wadofa netiri kutotambudzika tirimo futi tiri kuwachengetera futi misha yawo orwadza Wana baba yepachiri kadzoti yo maikuru ndini ndasara kuda ndiona. Chibve mamira nepadambudziko racho. Tiri kuirirana here. Pane nawe rutaurwa panapa yemachira emusha. Tsvimbo dzemusha makaisa. Ziripo. Ziripo. Tauzisai maipa zvizwike. Tsvimbo dzemusha dziripo. Dzakasiyiwa nana mbuya kufa kwavakaita wana mbuya mukicheni yambuya. Seiko tsvimbo dzemusha dziri kutaura kuti ndamudongo. Handizvo. Ndamudongo. Ini ndichichengeta rudzi. Ndichichengeta mhuri yese. Mondisiya mudongo. Ndamudongo. Idzo dziri kutaurapo idzo. Imi ndamudongo handisisina mumiririri nemuchengeti chirudziyo ana baba chakabata musha chii inhekwe netsvimbo dzemusha handizvo ndo dzinobata mhuri yese nekudziropafadza kwatinobva nekwatinoenda ndo patinoteura napo nzira yatinopfuura nayo amusi warunguba imi hai nhasi dzasiyiwa mumatongo mosaidzira tumbuni rwetiri kubuda mukaka asi imimi muripo makotsvakawo zvenyu zvekuisa pamusoro pezviripo zvababa mabhuru mangani ari kutonga musha wenyu dzatsvimbongani dziri kuda kuita ubaba ndinoda mhinduro imi munofara mukadzi wenyu wokutorera umwe murume wotaura kuti uyu ndiye baba panapa iwo uripo saka chii chamuri kuita imba yemuruti dongo yababa namai takaigadzirisa ine kuri nemaranda kuti isaputsire kuwaka hakuna kushata handizvo tsvimbo dzinofanira kunge dziine muridzi kana wandiwe waababa ndiwe unenge waanadzo handizvo waparara iwewe dzoendawo pane mukuru handizvo munosiyira shirikadzi tsvimbo idzodzo nemitoro iyoyo imi muchisimudza tomatirauzi kuenda muri kuitei mukadzi uyu ndiye wabata tsvimbo dzenyu imimi
Ndiyo kubatira tsvimbo dzenyu imimi. Dzinza renyama ifanira kuromba, muruzvipa urombo nekuda. Maingobika doro kamwe pagore, mhuri yese yomwa yodya keche wana kumabasa bodriver magonyeti nendege uko. Hapana unofanira kuromba, kuombera cheto ndakuenda kubasa, woenda wopinda basa, wobuda wodzoka ndakuda rimwe, ndaenda ndadzoka, chete ndo zvaidiwa murudzi rwenyimi. Nhasi wana hamuchawaudzi. Chirudzi. Hey. Ona baba maida kuita so shit. Mese gu. Mapedza maenda kobika doro remusha. Mega maibika mega. Pana mukadzi uno ipapo. Akona kusvibidza dzinza rakanaka. Mutemo werudzi rwenyu wainzi mese hakuna imba yekwanhingi taisangana kuimba 1 taita machuti wakaenda kumusoro wodzika kuzasi woenda iyo muchitenderera makadini makadaro kamwe pagore zvakwana. Hakuna mwana unoramba murume unoramba unoshaya basa, hakuna kungosuma chete mwana akuenda kubasa wenda kunopinda basa. Ndiyo mini Imimi warume hakuna wairambwa nemukadzi mani maita kukanirwa nonge sweet. You are not about what is one 2 months ago, right? Dunye paere. Amtadundaira fu. Ajaziba dinganyi. Mnati tumwe tuwana tuye kumba imwe msari tunogare msangoba. Gawi wa mwaningi nako ibe. Musadaro. Skotu za dzinza renyi. Muruzwa. Wana wachazivi nzira wadira kudzwa nani. Imimi doro racho makadi mwaimi. Mukayabota mchipfumbe mso pamusuwo imi. Muyabota nezvibhakera imimi. Mumuchamenyo maito wani midzimu yaitonga yaitaura. Mwana maiti murora akahura mwana hawamwi baba. Chinochaya apo. Rema zvokwadi. Saka chamuda kuwedzera munhasi chii? Makarongerwa tara. Dzori aenda chipinga akuya nezvimachira kwiriri aenda ukune tsvimbo nenyi pika mumusha ndo chichi. Ha! Maakutya kumutsana nekuti pawandokara wati kunoda hapana 10 cents yasarapo here. Hapana, wamwe wati muita basa rekuratsira chirikadzi futi. Moshandei. Ndakutaura kuti mwana uyane mutoro wakatakura uyu. Uyu ari panapa uyu. Asi dzinza rinozviziva. Pakutoita secret yekoberekesa umwe neveseri. Muri kumberekesa mosha yake ndei. Budeka pachena kana dziri nyaya dzidori pwanga dziripo. Mune nyaya iri kutaurwa yemurandakadzi akafa mukati memusha anofa zvakanaka. Akafa makumpumha nekumunongedza mukati memusha. Asvikira kuenda aine bundu papi pamoyo. Ndichenese kana mati ndiri muroi eho. Chiitai kuti zvibude pachena. Nyika yese idini ione ndiende ndakachena nemi munosara zvakadini. Aenda akadaro. Kwihinini. Nasi masara mukati mukristo usanete inzwa ngirozi yako iri pedyo nemhandu nama. Naiwe machira anofanira kunge ari kuoneka mumusha sondeyani. Okuroti ngababa. Ndia baba. Saka kwa mama kubata ndenya. Hoi. Aisha. Kwa mama kubata ndei comrade. Inira namubata mutoro. Aisha. Andotaura pachezvangwini.
Saka ndiri kuona misha menyu ndeyeyasiri yababa. Sikutora kumaita kuti wana wakuti zvakati uyo wakuti zvakati ndiwo zvakupasana. Saka Machira ndiri kuona mba kwenye mina mato. Anyika ikaramba eri anodaira kana nyika ikaramba eri anodaira anenge Machira chete ka Machira tiri kuona kumisha kwenye ndemina mato akuya newana amwe makaratsa apa makuratsa muri 1 makuratsa vari 2 muri uratsirei maane tsvimbo dzenyu tsvimbo hadzinzi uyane tsvimbo ndo dzinozoita kuti vanhu atadze kuzomira nyangwe nemusi wenhamo atiuyi padudze nazvo nekuti tichabata wawa. Tsvimbo dzinofanira kuoneka musha menyu chii dzasekuru muruzwa here iwe unoenda kugadzira mashavi yako wega wana wetso wasingaziva mune murugadziri wada kupika mhamba yako wega kumba kwako wena wetso wasuruziva mutsoro wayo ba wati udidini yati inyi sekuru wa John yati inyi ukarikiramo bambo yemwana amuna ubatana bamusha menyu nauye Machira muri iri kufamba ichiramba iri kubata dare reMachira ndiri kunyepa here dzinza rigere pano nauye Machira ndiri kunyepa here komureti nyaya Machira munosangana nayo anotsamwa gadzirisai tawirirana here asi hamutaki kusvika patsvimbo rekuti musha wakasviba muridzi wemusha unoziva kuti musha wangu wasviba handidi tsvina mumusha mangu ndosakavhurira bvonyongo aichadzimiki muri unongedzana pana saka unoitwa sei kuti uchene musha totobvunza kaimi muridzi wemusha mandipa mubvunzo ini mhinduro nayo asi inini mubvunzo ndewenyi imimi mungabvunze inini unoitwa sei kuti musha uchene imi baba pamukowa mukaimba zaitira madhodhi pamukowa mungodii dinoti pamukowa pachene muidini dairisai munoita sei mungotora foshoro muita sei gudu chitorani foshoro mufoshore bicha etsei busha muridzi wedzidza usari wakati chii mbembe muridzi wotonga dzinza rake muchingodaro munomuona naye tugu hoi musha wake wakufamba nhau dzekutsikwa nemotikari hamudziziba hamunombozivawo pamuzezeni sana baba nhau dzekutsika munhu nemotikari hamudzizivi here idzi ziri kutaurwa apa kutsika pana nenhoroondo vanhu ngatidaire tifambe ndakatsika munhu nhau dziri kutaurwa nasekuru wenyu idzi panapa kuti taurira vana vangu kuti onai dare retsaona iro onai dare rekudhuma munhu iro dare asi anga asiri kukanganisa uyu munhu ndiye akatouya kwaari zvino muridzi wedzinza ari kuti chii chaakukonzera kuti mwana wangu ari right munhu mhepo yobva uko kotinha munhu kutinha kuti uyawo upinde mutuka maoko haasiri yega wamuri kutarisa iyeyu chete haasiri yega ari kusangana nedare rekubva uko munhu kuya koti pupuri kuya kumotikari mumwe wakasara wakundodhumwa asina mota wadhumwa kuda kudai ndanyangadza papi apinda tsaona dzakadaro garai pasi nemwana chii chaitika mwanangu todii toti nzvee tonzwa kuti chii chanyunyuta hapana zvionere wabva mutsaona ndionere bhabhai vapedzawo feninga pamwe pacho kana asina kutaura kuti ndo zvandasangana nazvo kana zvandoita zvandotsindikwa zvinonetsa kuti tibatanise mhuri tichigadzirisa nhoroondo dzakadaro
chine chaumboita kuti mutadze kutaurirana chokwadi chacho chii? Wana wachaiti sei? Kuti vanhu vaenda sangana netsaona yakadarika. Tangira pakutaura ba. Zotangira pakusabatana. Kana tisina kubatana unoda kuhanda kumwe kwese kusabatana. Sabatka atinobeta kandobatana. Imba ya John, Yeah. imba ya Peter, imba ya Anthony, imba ya Isaac. Chinondiremera kuona mai, ona baba ndadai. Imba yakumira ega. Zvino muridzi wedzinza renyu Yohani warume unotaura ndoda kuti mubatani nekuti paibikwa doro rake rika zvaisambosarudzwa kuti ya John yani mai uya kokika mese shishu tiidya tiipuka tiimba maiti nyore tondolingana mai wa mawowo tondolingana wauya tondolingana mai wa mawowo tondolingana neredzo chirombo tondolingana wainzwa njongo maikumusha wava here iwe wazviva sekuru saki yashiripo ungomziva here iwe ungomziva here iwe unomziva akasiya kudzai kuti chi aina hana ichakambondiudza asi kuzoti kwakuna sekusaka ndikamuona ndiani anga aine rudo sasaki ane umba yaaisarudza here handimuzivi asi nhasi ndaakuzvitaura kuenda kwake ndokudhakwa kwaita mushaa igiswa nyama dzemutiro ndo ana sekuru kudare kwa sekuru wazwa here zvino une chauri kuita here iwewe wana wako wari kupiwe pana handiendeka kuno ndiwe wega wana wako wari umwacho ari kumabasa kupi wari kuharare harare sei usina kuuya nawo seiko mhuri yacho iri kupanduka kubva kwauri iwewe awa ndiba mukuru haukozi isusu tiri wana sango kuti sango nahaukozi ifamily one saka ba mukuru wauya kuzotsigira sango saki ndiani wao baba mkuru baba mkuru saki neuyu ndiani nani nani neuyu saki ndiye baba wangu saka ndi baba wako saki ni baba weuyu iwe saki ndiani wao ndi baba mimi kuchinja nenyu masai nemasi muri chinhu chimwe mutupo wenyu ndeumwe chete asi imba yenyu i1 ba muri imba 1 ndiri kukupatsanunai but zvirudzoka muchosungana futi pane imwe dare rari security rakawanda ramakanyengirana wakadzi tsake hey futi kuti ndikubvise padare futi handingakubvisi futi sekuro nyi1 futi maidya chimwe chete chaidya awa ndo chamaidya imini mbanda yenyu i1 munotarisa kumwe chete muti unokusosai paguwa i1 iwe unotara guwa iwe uye anotara guwa kwako iwe saka chii chamudontori bandurunzi ndikubvunzei nasake kuti ko urwere hwekupenga ubenzi hwakupinda mumusha uri tsvagei ye amuchandairika urwere hweubenzi hwandiri kuona uri kutekaira mukati merudzi rwekwenyu hamusi kuhuona here munoita sekunge hamuoni asi ndichitaura nemi zvakanaka misa musha hapana munhu akuita kunge rombe asi munhu akaberekwa zvakanaka ana uberekwa achipenga mukati mhamba ifodya ngeko washu chinja munoda kunditaurira panapa ndimatsotsi sekuru pamusoro uriyo here mwana yuyu timuitaura ano
nanhasi kuti munditaurire kuti uripi waita toki waenda nenyika. Uri kufamba. Aripi Kerepo? Uripi nhasi? Makambogara pasi here mukapangana mukakurukura semhuri sedzinza kuti chii chaitika? Sadonyepera dare panapa. Makamboudzana chokwadi? Kwete. Imi mai imi Kerepo ndiani wenyu? Mimi Mwana wehanzvadzi yangu dangwe mumama baba wangu inini ndirichigumisira mumama acho. imi Kerepo uri ko imi ai hamusoziva kuti aripi mupenyu here, akapfa here, ari kufamba here? Heyo mhepo yeurombe zvainoita yapeperetsa kauya aenda. Zvino Kerepo unodaidzira kuti ndingaite rombe ndega? Handiiti rombe ndega, unodawo wake umwe. Handei hamusatiba zvinezvi kwasara wasikana wangovhura kudzingirira magonyeti vhura uvara mutara wari muswinda hamusati svika magadzirisa musha. Iwe tsvimbo dziri musha ndedzasakika ndizvoka dzida kuchenurwa, hamudzirasi, dzinongocheneswa chete, modzoka patsoka dzake. Mazwa musha utungamire kuendepi mberi. Asi ari kunditi imimi imba yenyu futi, imba yawawo futi, dzimba ngadzicheneswe. Manzwa here? Andiudza kuti misha yakasvipa. Mazwa? Munopoka nare nesoko randiri kutaura? Munopokana neni here kuti musha wakasvipa? Maria uri kupi? Maria uri kundibvunza kuti ndakaenda. Makatsvaga here kuti chaita kuti ndiende chii? Makasimudza musoro here mukafamba kuti muone dare? Asina mazuva ekurwara ekupedzisira takataura kanoti wakomana simudzai musoro ndabayiwa. Wakomana ndabayiwa kani simudzai musoro wakomana ndabayiwa. Hapana wakamirira. Makawanda mukristo usanete inzwa ngirozi yako. Manzwa here baba? Zvino semukazi Maria akasunga rusero kadzoka kuti hakuna heki, hakuna anogara kuvarume. Ndaione kudzoka, ndaitodawo kurarama. Muri kuzwa? Ndati ndikunongene mazita ndimboti dhe muone kuti aiwa tiri tese. Yava mhaka yatekaira kupinda mukati mechi? Kune dzimwe nhumbi dziri kupopota futi panapa dziri kuti dzaifanira kugoyiwa nekuchenwa nekufambiswa zvakanaka. Dzakutoita sedzakutsakatika kana kuti kuparara. Dzaifanira kunge dziri dzine ugo hadzo dzichiendeswa padzinofanira kunge dzichienda. Nawe nhaka yenhumbi iyi. Ha? Dzimwe dzacho dzapambwa. Pambe futi upfumi hwacho. Wana wacho sale tambure. Kana iri nhaka, itaiwo kuti wana wacho wadye nhaka yababa wavo. Ndizvo. Kana dziri ng'ombe, itaiwo kuti wana wani nhaka dzani dzababa wavo. Nyangwe kave kaduku, handizvo. Kave kanyai, handizvo. Asi ngakawane kana mukadyawo nyanga, mupewo muswe. Muchembere makupumwa mukati memusha. Ndakusangana nedare rekupumwa musoro petsoka dzenyu. Asi muri kunzi mimi ndimi munozviziva. Sango.
bheta yenyini. Nhauka dzenguva yehondo kaidzi murudzinzwa nhau dzimunguva yehondo yakati ichauya chikopokopo tenderera kuzenisaini kuchungurudza mweya wegamba pamusoro ikomuredi wamuchibva wakanganisa aiwa hana kukanganisa chakati ichauya chikopokopo. Ndiri kukumbirawo iri dare munoribata morigadzika pai pasi, asi muchazosangana naro. Manzwisisa? Pane mweya mudzimu uri kukanaka uri kutaura mumusha menyu. Mambosangana nawo here baba? Mhepo yekubudirwa iri kutaura mumusha menyu. Uyo anoshanda kubhodha ndiani kumigration? Immigration. Amen. Semuri awanda. Ko nauye kurwa nevanhu vachikuwadzana mumhuri. Nauyi hamusi kuionawo here kurwa nevanhu vachisvikira kukuwadzana. Takaiona. Asi mukaona mwana akurwa nemunhu kusvikira kuchaya munhu kusvikira kufa, inoti chii? Kana kuti kukuwadzana kusvikira pakuremadzana, muri kuti chii? Zviri kutinetsa. Zviri kutinetsa kuti zvauya sei. Otunga mutatu watekaira agara pasi muri rutende wakomana. Chii chingabatana kunepa ari pango? Anonzi Masimba ndiani mushami? Ari pano. Ari rangu riri kutaura kuti muri kuona mwana akagarapo. Ndaona ari kunofukidzwa jira tsvuku. Afukidzwa jira tsvuku asi hondoita sei inotanga muzvibhakera umu. Svosvika pakumuti unofanira kuona ropa. Zvinopera ropa radini? Rabuda. Asi mwana atopfekwa. Ndiani baba yemwana? Baba wacho wakashaya. Mwana wangu. Nawe ndiri kutaura ndiri unyepa here pana? Koma Masimba ndiri unyepa here? Pamwe pacho anotozosvika nguva yaanonyatsa kudzamirwa oti asi chii? Ndadii? Pamwe pacho achidzokera kune mimhai, mai handisi kutozvinzwisisawoba. Chii mai? Ndadii? Mai umwe musi akatomboti mai ndiri mwana wemunomu chaizvo here kana kuti? Unotondibvunza kudaro. Ndidaro yenyu handisi kumbosiwa kuti chii chiri kundidai. Munozviziva here baba? Boto iro rakaitika. Saka nhasi akanena munhu akafa kana akakuwadza munhu munomupa mhosva hamumbi mhosva? Pindurai. Mhosva tomupa, rosite tisingazivi kuti akaitwa sei. Asi muri kumuti misikanzwa bati hapana charutozivobo. Imimi ndo zvamuri kutaura kuti misikanzwa kumwa mhamba hinya. Asina umwe mhamba anonesana nemunhu hapana kana kete sikireti yezvinhu izvo zvinotomangana kuti ndingoda mhamba. Ngekuti akandoti svechete Petro yabaka. Kodhi yacho iri kumba kuya kwaifanira kunge kuchitonodzwa kuya ima kutomwa yenyu mhamba kumasitoro. Isusu kumba hatina kumwaba. Munditsvake. Nhasi moswera muri kumutuka. Vari kutaura zvakawanda panapa.
wakabira munhu wakatsotsa imbavha zvazoti wabo zvamutaura wedzinza futi asi kuti mugare pasi muti mwana wamai uya kuno ngatimboti nzve ubatsirwe tiripo tinzwe kuti chii hapana ane ndipishirika dzega otora nemwana wenyina yemusango mbimbiriri momuti chii muripo wana nyamatirauzi pindura yakamubvunza Tiripo. saka mamubatsira senyi mwana ndosaka tauya aiwa kakuuya kwakwe nhasika uko kutoti muye nhasi hakusi kuda kwana bababa ndewechidiki wakubvondora misinga kumberi ende kutouya pano mamuchibhesha kuti da kuona akasimudza musoro amunoda kumuona nenzira yemanje hafi mamuda kumuona nemaziso kaindinyi amuti da kuona arusimudza musoroyo muda kuona kaindinyi muda kushandisa maikuro maziso akaita fanike nyegarwe anenge ari mvura ruona hakuna baizvozvo manje manyura kana makatokarapa kana makatopika mhiko ndimi munodzika nekuti atori right ari kuti ngatiitei kuti musha unake haasi kurwira pake iye pamwe iye atombana haisina nemurume apachina bachachichembere mazama atogwasha madzokere kudare zviva kutorwira wana wenyu imimi asi ndiye muri wenga nsamuwenge pamadhara mava wana gogo uku kuseri uku wamai vechita uku musaengane bayenyu batanai asi hazvisi kutifadza bamhuri kuti igare yakadaro handiti muri zvoona sekuru ndoda kubvunza hangu pamwana iyeye uyu masimba uyu zvinoreva kuti ndiyo here tsvimbo iyi nezvese izvi nhau yedoro iri kusimudza izvozvo iripo nekuti doro iri rainzi rinobikwa pagore rotonodza handi muri kuona dai vaitoteedza chaizvo chaizvo paitova mira unzwe ndikuudze paiva nemukombo panga pane tumbiya twacho tundiro twacho twaitoitwa vaimwa waiga nemushonga wacho waidyiwa panguva yacho urunzwa yekuti vana vaigara zvakadini zvinezvi tsvimbo ziri utsva mhiko dzaibikirwa pagore hazina mhamba saka ivo pavanoenda komwa uko manje zvikanzi makutomwa henyu koisisu moto tunyaya hatuperi havisi kuguma kutsvimbo cheteka uko kuva bambo wacho iwo wari uzviti wabambowa nematirauzi hapana pachigumi kumba uko mifananidzo basi wana mai vari munzara wari usungwa futi mitsana indikabisira ndobvondorazve ndiri kutotaura zvochigaririko vachigaririkeiyo imimi wakuru ndimi ndaubata joki imimi komani mopangana nembocho senyisi njira itsvako uko mugadzire tsvimbo zimire zvakadini musha utonhore udzaiwana wagwara awamborambi bawana wenyu wari kuzoita zvese zvese nenyaya yekuti imimi wacho misoro yemagonyeti hamusi kupa nzira chirori chiri musango mumakuwa mega mega wakadza kuti hamuri uwirirana muri unongedzana futi mega mega wamwe wenyu wakuita zviito futi wamwe wenyu wari kumukawo futi kuzondoti hurumende ruti kwabvumisa zoti ungomuka maningi asi muri umuka ingozondoti mungotaura pachikuru kuti muri ushandiswa asi ndizvo izvizvo majedi anoenda umodza nekudzokera menu waninga wari kumitsanyi sadaro wananga wagare zvakanaka batsirwai misha mine zvakadini muri pamwe kwete kuti iwe uri kuunza wako mubatsiri uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake vamwe makupiwa miko usabude pane moto panze uri pezi usazosimuke pauri pezi usabude papanze uri pezi uyakaunza chikomba chakango kutaura kuti nda kuunza chinopfeka hembe chingane hembe chena iri mpe muri ari mwani magondo ukuchamumbomira kupfeka ungowara udzimura mhuru izoti waidzoka kupfeka misha yenyu ine mhiko dzimwe dzapera kupinda dzasingabvumirwi muri uzviitirei tumbi yamunzira umu yati kwidibi ndizvo maita sake aripo chiremba iledzwa nesake anga ari 1 mungobvepimo pamba pa DC apo
musha menyu ewo iwe mukono watsauka wava ngomziwa inacho ngangengeri hapo idopfapo na duri duri ngomziwa ngati chilimba ibe kaenda udoda rezvi pamapostoli apa vawapota udoda rezvi vaenda pamberi pacho vawabira mukomba 1 2 wapfura pamapostoli apa pane mengo apa pane nganga inge iri papa yaibobatsira rudzi rwekwenyu wanzwa musha wenyu wainzi wakasungwa kare hamuna muroora aipinda musha achienda aba kuti tosha hakuna mwana aienda kogara nemukadzi ukoba uko 2 days mwana anenge adzoka nemwana emumba menyu ndo zvinhu zvoitika mudzinza menyu chaizvo munyepera na mchemberi mapera uporonga chi dai dzinza raitotengwa ndaitotenga hangu iri kuti zvino rakuwawa wanzwa iwo runzi nasakiende mochenese maoko enyu mavhairi aivitaurira mwana wangu kuti ngasiyane nezvimhiko zvemapostori zvatotutira musha handidi uruzwa here tuwirirana here zvinzwa mwana wacho ndiani iwewe ndo uri kutaurirwa nawe yandiri kutaurira udza mwana wangu kuti audze dzinza nerudzi kuti handidi zvavari kubata nekuita mumusha wazwa tawirirana here unokwanisa here kuwataurira nogona kuwataura dzongo wakaramba wari kuramba ka asati ataura chiendai motaurirana mukadzise musha umire zvakanaka wazwa iwe urunzi ukadzise musha umire zvakanaka wanzwa here ndanzitsunurai vana vaende kuvarume mazwa here ndotsunura sei iwo vana baba vakaenda vachisiya vadza vakunda wamo musha vakasiyiwa wamo good makambogara paseri nana baba utoone zviri kuita wakunda tididini wandibvunza mubvunzo wakanaka apo paita rufu mumusha muri ichiti ngatigarei pasi tifambe makaita sei makafamba here rufu rupi rwekupedzisira wangu ndosaka ndiri pano ndakatomhanya kuno kunge tiri pano nhasi kwava kuri kutsvaga kuti tibatsirikane parufuru ehe uri wapedzisira uru izvozvo ko pamashura takandoitawo saizvozvo timbomhanya mibva mafamba ehungu pamadzoka vamataurirana sidzinza nhau dzakabatwa makadzigadzirisa here hapana zvakanyatsobatika zvaigadzirisika nemhaka ye ngekuti waiti mukoma wako uriyo atova nemukadzi kumozambiki atova nemwana zvakataurwapo zvakatukutuku zvakawanda zvino nanhasi zviri kundinetsa asi pane yaramba mune nyunyuto iri kutaurwa kuti tine dare rakagarwa pasi kuti ngatifambei semusha tigadzirise zvinhu zviri kunetsa mukati memusha. Dare iroro rakanotindikwa panzira makanoita mudhonzerwana pakaita mudhonzerwana tikati chokwadi nderipi iroro dare ndoratichitsa futi nhasi tisina urongo hwemhuri imwe chete sadai ndoratichitsa futi kuti tindouya apa tisina kurigara rabhabhura ndito takamirira munhu akati ndichauya kopedzisa ndo zvari kuzi rakabva randodindingwa harina kuzodidi mumashure macho ndipo ndabva ndauya kunoku ati it is okay rekumashure baba wati naye ndozvakuta 1 2 3 dzoka kumashure number 3 baba mukuru Emilia baba sakaraba mukuru Number 3 kani makafamba asi chamakadya achina kudzoka chikauya chikatedzwa
pakaita mushabva wamira wakadaro murunzwisisa here kubva ipapo tsudzu adonha umwe pamberi tsudzu adonha umwe uyu musikana ndiyamutsa nharo manje saka parutaura kuti ndiri kuenda hangu ndabayiwa ende akapautaura mazita kuti ningi ndandiziripo bai andizvizive ndianongana parutaura asi mapfiri acho haana kunzwisisika pakanana nyamusi kuti taure kuti waida didi hanzvadzi yako hazvina mhinduro urondoita mutengo wekuti mpumbutidze sarai ntizvozvo mazuva ndiyo hondo iripi regai uyu tinomumutsa uyu chokwadi chibude pachena asi ndisati tadaro kana kuti musati madaro pane nyaya ndao ndikutaurirei musha wenyu une ngozi munobvumirana neni here kuti mune ngozi tisati taenda kumanhenga hamuzivi baba ekuti ndo vanhu vakanaka hamuzivi baba ekuti mauya zvakanaka toivhurira manje iti mudanga ngaibude pachena ndokuti nyaya yacho iperi chinombodzi ngozi chacho munochiziva here kana kuti hamuchizivi hamusati baba saka chinonzi ngozi hamuchizivi baba chinonzi ngozi ukaona munhu ari kuuraya ukasataura bai ngozi ukatsika munhu akafa ingozi mungaenda kutora chikwambo chenyu bamba kuti mudhara yanetsa bhavi mangwana acho tegempu aenda ingozi saka ndazama kuonesa henyu kuti tsuro kungwara hake asi hakuna kwamuri kuenda apa asi chichaputika manzwa here varume asi ndanzina sekuru tanga wabatanidza wana wangu kuitira kuti pachamunga chidzoma iri vanhu vanga vari papi taramba anozoti kuimba yaandoni zvikanzi dai zvabudira mangu dai zvabudira kwanhingi ngozi aitumwiba kuti ngaiende manhingi bayada ndiko ikoko manzwa here mwero mune mudzinzarani tawirirana asi hamuna kukwadza munhu aipfaba kana kutsika munhu aipfa we isusu alright chibvunzaiwo mwana wenyuyo kuti wakaita neaccident mupenyu here bvunzai mwana wenyu vanzi akafa saka pfumvu yacho nenhama yacho mwana wenyu akanobata ega akatamba ega asi kanhasi nanhasi panapa kapane dareka riri kutaurika kare kuti taifanira kuzoti tapedza zvese izvi tozodzoka tomutsana handizvo makataura iri nemweya wemufi wacho nanhasi hansi ndakuona baba azvizwa ega mwana uyu pauda pfungwa dzinyonhwa kuru aita botswari ega nanhasi andori ega kadzioneri ega imi mawakuru munomubatsirawo nechii taiga munhu tachengeta tinotodzokera kusori handizvoba kana tokumbira mweya wewa kuti ubude udini utaure handizvoba topedzerana naye asi chandafara hangu ndechekuti akanaka anotaura chokwadi pamberi pehama dzake dai kuti mweya inenge yewamwe ari panapa aitaura kuti hatizviziba maizondoona chapwitu asi anotaura padare rejekerere unotsvaga rubatsiro tinobatsirana tiri pamwe tinomutambira zvakadini ari raita kutaura pamberi penyama dzake kuti zvakaitika hazvina kuitika nekuda manzwa nditomutaurirawo panapa kuti anga asina mhosva bota ndiye akatobva kupere zvikamunetsa kana nhasi akati zii unongosvimba misodzi kuti naye ndakatadzira ndakanda nyanga dzii
wekutaurira hapana, wekubvunza hapana, wekuchemera hapana. Asi kugara kwake kese uramba achisangana nematare ekuti zvakanangana mumusha mako. Mwana wake mune matambudziko arimo. Unyepa ere comrade? Wekuturira, wekutaurira, akubva atoita kunge munhu uya musarudzwa. Kaakatimwa kamukaruta kunge karuti ndakadini? Ndakasarudzwa mukati mechi? Ndiyo hondo yakusangana naye mumusha mako. Mutambirei, kapinde mune wamwe, handizvo? Nedambudziko rake iroro, katibatani. Baba munini tiripo, katibatsirani. Musha umire zvakadini? Nekuti kana zvadai kwaari musafungidza tinobudira mumamake ba. Inotoya kwako, inoya kwako, inoya kwako. Boom! Idzo hondo dzamunosangana nadzo. Pane nhau dziri kunetsa kuwanasikana, kuwakunda. Dzemhepo yemudzimu uri kunetsa. Vamwe vachiroteswa, vamwe vachisangana nehoihoi. Uruzwa? Tikuirirana here? Matare aya ashandwazve. Asi chabuda chaicho hapana. Tokumbirawo iwe upfugame apa. Newewe riani mumusha imi? Wewe. Ya. Apa. Ya. Mutorwa nemurora mumusha. Murume wako uri? Avarapa. Vapi? Wanatichetereka. Shinga uchengeta munhu. Asi pane bopoto panori kunzi iwe ndiwe wakangwarisa. Wazwa? Yaifanira kunge akaenda kune wamwe. Ichidzera. Asi iwe ndiwe urunzi wakangwarisa, ndiwe unobvita kumhanya. Pfugama unamata. Ikundisei. Hondo yekutaurwa kana. Saka ndati ndikusunungura. Aiwa. Sunungurei. Handina zvakawanda zvandoda singati musunungurei. Tinotenda. Nekuti unonzi unoonesa. Ndimafira kureva bvondo wana zvakwidza. Zvakanaka wambarimwe. Chii chingabata nokunetsa chiteka yatone mukati medare. Usungadare wasunungura nawo tone mukati medare. Ndingabata nokunetsa apa kumapasuwa nekumadokera. Sungadare. Chiko. Zvakanaka. Pamutorwa. Uya kautaura. Kumbira kamudzimu yezinza rekapa. Wero pare kwake. Pamusoro wombarume. Pamusoro chekuti. Aiwa musara wambarume. Hakuna mtu unoputika. Kwete. Awe zinza rakwaramba. Karako basi. Sekuru kwaramba. Naye wambarume. Ungodare toni. Zekaira toni. Uya. Pamba toni toritekai tobuda pachena. Watekaira wambarume. Sunungura toni ngati medare. Wakaturwa kakazigara kaipapo. Awatekaira nguwa yakwana. Sipamba tone nguwa yakwana. Kwete wambarume. Watekaira tone tasunga dare. Pesa! Ai! Uya toni. Tekaira wambarume. Uvaiti nyore. Aiwa! Pamba toni. Nguwa yakwana. Pamba toni. Nguwa yakwana. Raungana dzinza. Vaiyori kumakungwa abude pachena. Wakapa wasina mhosa. Yetoni. Pesa!
uya kwete andisikurwa newe aiwa uya taurira mune zvakanaka pane imwe mikono chitakaira shumba inoomba wakagadzwa apa une nguwa uchinetsa pamusoro peropa rake uya ndikurukura newe tekaira toni kwete harisungwi dare famba Yay! Wari bangoma chete nyamusuyo kune koma unofungaira mute chitekaidza katone hondo yerudzika netsinza yatekaira yogara kamatare ine mwaka nenguva ichinetsa paropa rake nadzikandoiraira kuti wakomana nguva yakwana chokwadi rinotendekwa tekaira tone pamusoro pemvura kuchiwasunungura kawairudzi newedzinza panochema kamatare newari mumafu newari kumakuwa simudzai kamakwanza acho simudzai kadare racho simudzai kahondo yacho tekaira toni mazisiya here kuti ndiyo hondo iri pamwana musunungure mukati medare uya kautaure nawo nguva inokwana regai zvakadaro kufa izvinyore regai zvakadaro kufa izvinyore regai zvakadaro tinosangana izvinyore tinoonanawo zvakadaro tinosanganawo izvinyore tinosanganawo zvakadaro tinoonanawo izvinyore tinosanganawo zvakadaro tinoonana aiwa tinosangana wakaromba tinoonana wakaponda tinosangana shuwa tinosanganawo aiwa tinosangana tinosangana ondo tinoona ono muka tinosangana aiwa tinoonana varume wabatwa varume aiwa tinosangana endei aiwa tinoonana varume tinosangana bechu tinosangana ndobvondora tinosangana varume bata tinosangana aiwa tinosangana masvikiro tinosangana mabatwa matikuenda she oi matikuendepi oi tekaira toni hondo varume diko varume aiwa tinosangana shuwa tinoonana hondo tinozama toda kuenda kumba ibako kushari kweruzve tekairai endai kuna ana tenzi kwete kuenda kumba endai kuna ana tenzi aminyariba makuseni ano imboendani kuna ava varinokara weukama endani ino matoda kuendepi kumba nguva ino evo ehunde kwazi Tauya kwa bambu. Bechu.
Chuya titaura. Ehe. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora tete. Ndinojibondora. Marume ndinojibondora tete. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora. Uya tuone. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora tete. Ona sahwira. Kana wauya kudare. Hazvina basa. Kumutsimba kana kotaura. Chiuya kautaure. Dzinza ndiro riri pano iri. Kana mabva kumba makasunga mutawara kuti bhecho hazviobatikiba. Hezo. Kana wakaurayiwa ka. Ehe. Uya utaure. Watsika panopisa. Famba. Famba dzinza iriri pano iri. Uya utaure nyaya yako. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora chete. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora chete. Ndinojibondora. Chuya ndinojibondora chete. Bvunzai mimi hama dzacho kuti ndiwe vanhu uri pamwana wedu. Bvunzaika. Ndiwani. Kwa mambo mtasa. Kuda undifumura. Ndiwani. Taurira. Ewe ine. Ndotone ndiwani. Ndisani. Taurani su. Wabatwazve. Diko ndine nharo ningochibhondora diko. Ndapura uchiona kuti uripo pamwana uyu une makore urogara ipapa uri mushandisenyi. Taura nyaya yako. Kuti udoura wataura, kuti murumuka muenda kubasa taurazve. Kuti yakwana nguva yekuenda kubasa muifana kubatana timifamba kuchari kweruchi. Idiko. Ezve. Tarisai kumashure mukato. Mborani uri pamwana wedu. Ye kunogogo imimi. Imimi muri kuenda yai kuno. Yai mubvunza. Yani mubvunza. Kana kuya mubvunzi kuti uri udenyi pamwana. Daruso. Owe. Kugara uimozva. Owe. Sinda kubata. Ndiwani? Daira no. Ndiwani uri pamwana wangu? We, Garo, undogarawo. uri kubvepi? Kugarawo uri kubve kwani? Ungomboita nezvenyi pamwana uyu? Ha? Hauzwi here? Umborani. Uyo ndibatsire kubvunza. Ndibatsirewo. Kubvunza. Zvanyangara. Matuzwa chiki manje. Dai vaiona zvandinoona. Ndapisa best. Kudeko paro pale mwana. Chipai papo. Umborani. Chipai papo. Asina kutaura ere. Ngambotaura kuti ani. Akagara pamwe. Wakaiswawo kuti ugare ipapa.
Nani? Wakaiswa nani? Wakaiswa kuti uite basa rei? Basa ravakaiswa. Muri kumuka here kuenda kubasa? Muri kumuitisa chipfambi here? Uri kumushandisa kusitoro here, kumugodhi here, kupi uri kuita basa rei? Taura tinzwe. Uri kumuitisei? Auri utakare kumurume? Kumurume? Kutakare zvine mwamuna? Eka. Saka uyu ndiye ungochengeta here musha uyu? Chirindo chemusha. Oe. Zvino ichi chimwamuna chingogara nechi kumutsa nechi ndicho chingosvirudinyi manje apa chichatusudini. We? Ewo. Ndati kuchengeta misha. Ewo. Kuita chikwambo chepaumba, mukadzi wechikwambo here? Ndati kana munhu ari kuchengeta musha. Kuchengeta musha. Kudini? Kuchengeta musha zvemujana wemusha. Seke. Wakamboiswa nani papa? Taura mbuzi wabe. Wanyadzi. Shwaudza. Waripo wetsenyamusi. Adokuisa ipapa itaura kuti iwe ungokhala apa uichengeta musha. Wataurire kuti unoenda uratsirirwa pahuku iswa ipapo. Nemusindinoziona chiro chiri kutaura napachena. Ndawabvunza kuti ndobvondora here. Wabvibvondorani? Saka bvondobvondozve. Zveka. We. Shawataurira. Tati kumba here. Tati. Takaungana. Shawataurira. Iwe wakambonzi uite basa pamunhu uyu ari kuita basa rei? Unoona kuti anzi chengeta mushaka. Chinochengeta musha chikwambo. Handiti uri zvoona. Asi ukaona patukisa mwanasikana pamusha anenge ati mukadzi wechikwambo. Uri kuona ka? Saka iye kuchengereswa kwari kuita musha. Uri udidini? Mushandi hauchigero here kana kuti shinyi? Wataurire wazive. Pena idhongire pamukowa. Ine ndautaende kumwamuna nyamusi. Audiba? Jukumtuwe kadare. Ndautaende kumwamuna. Utaende kumwamuna ba? Yeyo. We? Tifandasara ndididi. Diko. Umuzwa manje. Bibi. Zitongoiti. Apa maramba apa. Pamusha. Pamusha baba wididini. Aibatana nenya isondotsvaka wamuna uya paumba apa here aisodidini zvino. Kana kuti iwe mwamuna wacho pena ndiwo nenga kuti usobata basa zvi. Shatongomutendera nekuti aite mwamuna wenyu futi. Iwe uripo. Mutsvaga uri namamuna. Mbocho pane imwe mbocho. Zvingoita? Zvese ungondoita. Iyo wabambo. Bvunzai iyo. Mutsawareba iyo yatimdani. Oriani. Ndavhondora. Katokagadzwa nani pa? Sangana nezviro zvano izvo zviya. Ndizvo zvirozvona. Taura. Wakosanyekwe. Umboriani. Unochengeta musha sei? Comrade. Waripo. Izvo handizvo nhamo bai. Mucomrade. Wakomana wese aondadza kuchengeta mushari. Iwo Usaite zvekutamba nenyaya ndinoda kutsanganura panapa ba murundizwa here. Munoda kuita zvekutamba nenyaya iri panapa. Tikupe mutete unyatsotaura diko. Uruda mutete?
Anditi ndaita tuubudere shamwari. Ndanyangadza here. Ndiri kuti ureka ukara uindogara kuseri uipiwa mukadzi kuseri. Uindogara uri kuseri. Ndiri kuti buda pamhene fanika tore tractor. Ubva wanyadzise kana vakandipa mukadzi ini ndini John ningi makandipa mukadzi wangu so kuti wade uraya munhu waikanda musango kuti wade kutongesa nguva yehondo. Taura wena. Hondora. Wana uri kuti tingoripa wetsa uri kuti tingobatana tingoripa. Hapana uramba kulipa. Iwe tutotenderera uindopiwa mukadzi ibata mukadzi ndiyo pfuma yako. We kubva kana ari wako buda pachena kuti uri wepi tibvira uperekedza tiende usiya umba kwako kwacho. Tiziyo kuti uri wepi. Mushamu. Kuti wakaurayana paukama bvura buda pachena kuti ndine sidhini. Makandidari muindidari. Tiziyo kuti ndinhingi uyu. Toona nyaya yacho ngeingani. Handizvoba. Izvi. Bvura utsanganura nawe uya uda utsanganura. Mandidaidzirei panapa. Mandidaidzirei panapa. Taona kuti iwe ulipoka pa munhu uyu. Munhu angaganira ane mweya miiri. Tisiye une mweya miiri pa munhu. We. Azvina hazvo moshava. Manje munhu wakagarira kutaura kuti handisi kuda papandiri. Saka taura nyaya yako ubve uenda. Ada kutsvakawo shashe chine dziso rimwe aienda. Mava. Ha? Ndeko yangu. Sandakambozviona baini. Uyu bambo yemusha ari panapo. Mwi unganyi. Uyu se. Visashore. Kurmangena. Kana. Yuani. Chikopokopo. Ngoriani. Ha? Aiwa wauya uda kutaura nawo kana uine mhosva wakomana 1 2 3 kana ukatunzopesa ukurukura taakumba asi vanhu waziwa kuti tambosangana nechinhu ichi ezvinezvi wakabva panapa kurunzi mweya weuroi umwe akati nditete umwe akati angaruzviitisa umwe akati ndisatani umwe akati injuzu umwe akati chipoko umwe akati uroi mazita isachatumidzwa pauri yayo handiti asi kuwanyadzisa kuwaudza chokwadi ini ndati ubude utaure ndazviona kuti uripo paropa iri wabva kure naye dai ari mukomana nemusikana machembezana wava saka ndati chibude kapachena utaureka wakutanga nzenze dika bechu ruwanei manje dai une danga nemwombe wapiwa pabechu zviri nani uri kundotambudza iye iyuyu uda kusvika lini ndingonzwa kudzinga nemutsimba ipapapo inongozviziva ndingozvigona ndingozviita hatimbowirirani basi asi ndi kuti chitaura nyaya yako uyu waramba kuti handiye bambo ba meno uyo kuti uyu pena nawe yako uri kudei wakakanganisirwa mumusha here kana wakatorerwa pfuma yako kana wakatorerwa motikari ng'ombe mbuzi huku kuti unotorerwa matumwa kuti uri chipambo taura kana wawari pano urusha saka una nyaya basi izvo wanga watotungamira kuenda wanga watoda kuenda kumba zvina munyariba here bamba kanyainyai kangopedza musha iwe uri mukadzi kubva mbuya watukwenda saka wangoenda waiti wataura nani pamwana wao ha muchawataurira kupi taura muchawada kuzowataurira kumba taura ha taura pajekere saka pane vanhu vetse vari apa uruziva unganya uyu ungomuziva here usha
Ko uyu ngomziyo ko uyu uyu ndiwani ndi Clever uyu. Clever kana iwe wangu uimuona iwe urutaura ungomuti ndiwani wako Clever. Muning'ina here ndibambo here ndiwani wako ngari wani wako Clever. Angari mukoma ihanzvadzi Yesu mukoma nini mani uya mukwazisi aza kuona kuti tiri kuda kusvika ba uya mukwazise ezvi good moro chingwasawi moro zvanza vera padisi chova moro anza moro gani roko uri sei uri ani hanzvadzi yangu ani kuchema ndiko kunopedza nyaya ba hanzvadzi yangu ani kuchema ndiko kunopedza nyaya ba hanzvadzi ani kwe nyaya haiperi nekuchema ba inotaurwa unotaura nezita chiko kana usina kufa zvakanaka ba unotaura sahwira kufa kunorwadza asi nyaya inokurukurwa inotaurwa zvakanaka unotaura nyaya yako kwete unotaura kana pane zvakakanganisika unotaura ndiro ridzinza racho riripo iri wakamboiswa nani apa pane hama yako iri panapa here pane mwana wako here ari panapa pane here mwana wako ari panapa hapana ba ko aripo here wemudumbu newe ari panapa aripo ngomirai aripo here naisawira ndidairewo ndoda kufamba newe zvakanaka ndoda kukubatsira ini asida kukurasa ndoda kubatsira iwewe ona nguva iri kutopera ndoda kubatsira vamwe vanhu asi ndiri kutoita rudo rwokubatsira iwewe pachena aripo here umwe wemudumbu uyo wataura kuti ndi Clever andizvoba umwe waruziva futi apa ndiwani apa aushadi kutaurapo ura tichinditaurira wakaitwa sei wakaurayiwa here kana kuti wakaitwa sei aunofa zvakanaka pa ndiri kutaura kanewe kana usina kufa zvakanaka shamwari nanofa zvakanaka ba tobatsirana kana uda kumutswa ndokumutsa uda simba ndokupa simba toenda mberi kondokudii ndikubatsire sei uona mubvumbi uda kuuya uyu apa ubva uya pacheya yangu ubva usvika kiyati padare rangu go kuti iwe ndiwe chiremba chitaura ndibve chiremba wakaitwa sei wakasiya mwana wakasiya mwana wakasiya mwana wako anonzani taura tinzwika mwana wako wakasiya mwana wako ndiani waneta saka wada kuende kako ndaneta ndada kuenda saka ukaenda usina kutaura nehama dzako boita sema saka oraiti wauda kutaura naye pahama dzako dzese dziri panapa ndiani unotaura neupi utaura na Clever Clever yangi hamzadzi yako oraiti wanga uri mwana wani iwe uri kutaura wanga uri mwana wani chitaura zita rababa wako oraiti
Saka tikukunetsa. Kuti ndikukunetsa. Bamba wako alipi antakafa? Bamba wako akafa. Saka chikunetsa chi. Mai wako ainzani zara. Izvo zvanokutoda tukaona honde yemudzimu wako zoita dede izvo zvinoitwa izvi. Uchipungwe nawo uri ngenge uzotanga kusotwa kumazuva iri. Aya mabasa emahoihoi aya. Ndichizobva ndichikuudza kuti anoshupa. Mukazoonawo kuti nde baba vakana asina kufa zvakanaka anenge ane shungu. Ombokutsandisai ozoswatuka mabonera. Ore shamwani ndakuona. Asina hana kuziva. Ini nonzi Nyamariwodzo ndigamba ndiwasimboti ndatova Mozambique. Peno iwepo. Iwe uriwe kwawani. Ntaurire uriwe kwawani. Uriwe kwawani. Andine nhalo shamwari ndatokusimudza. Ndatokubvondora. Kana ukatarisa ukaita tadi asi wasangana nazvo zvamasinja. Chiweneka uyendi. Chipa pamutumbi pa. Asina kutaura ba. Mubvunze ikauya ari apo. Uyai padhuze mutaure naye. Tamudoko. Asuda taura nopi mkuru mai. Ndopi mbuya mkuru ali hapa. Go mkuru. Yai. Iwe uya wapa mtaracho. Adusa ichezo. Asudara maiku. Kwandende. Pamusoro wana mai. Kana paine wana mai wananika nguo zao dzemukati peno uko. Ngawaende waone au wari kuenda uko awo. Kana kuona wane trouser chenawo uko. Peno wayanika zvinoyanikiwa. Indani shoni. Timamu kuda kupinga nzira peno iko. Kaso yakare. Chitawo. Ndiwani wakaiswa ipo pa. Tiziwe kuti ndiwe uri pa. Tinoda kukuziwa. Titaurire kani mwanangu. Tigare tiri kuziva kuti une munhu wakagara newe yapa uri apa. Amuziziwe ere. Tiri kuda zita rake. Tiri kumuda zita rake titaurire. Tauraga wasuziwaga. Iya utaura handisi kuziwa. Auda kuziwa asuka mpa nhorondoko anovaziwa kuti ndisipiwe ndi Maria ndi nhingi titaurire baba. Taura usambochiba kana ari pano mutaura kuti ari yeye uyitaura. Izo tiri kudai tiziwe kuti ndiani akagara pauri. Tiri kutambudzika kuti ari sekuru Saki toziva kuti ndisaki asi Saki yanga asingaiti soba manje. Ndasaka kari kamukomana kenharo kekuyana ni. Kachiseka hako. Kachiseka hako so. We. Asine ndikuona fanika ongoroya iwewe. Hatichawirirani. Ndamuro indi asingaduziri kana bauti ndiwe wani. Pena matoda kwenda kubasa nguwa yakwana. Auroyi ere iwewe. Saka kana usingaroiba. Taudzana nehama dzako idzi. Vanhu vese vazviziva hama dzako dziri pano. Kana uri muroora akaurayiwa mukati memusha asina kuita zvakanaka ba. Taura. Saka akakutadzira ndiani panapa? Taura vanhu vese vazviziva. Tese mhuri yese tiri pano. Apa iwe unoda kuzviti uri mukadzi apa wakagara pacheya uyesa kuti gamba chamuna.
Ibi mulengwa wadi taura tizwe shango izi kazviri mumisha izvi uyo gomure uyo taura hako kuti ane mujana ng'ombe bamundozambaza mumusha kana wasingadi kudaidzira mujana taura kani kuti ndiwe ningi ndosaka kuiswa pamukadzi kunzi chigara apa uyu ndiye mukadzi wako. Zvino bambotaurani nawo ava kuti maifudziswa ng'ombe muri mujana muchitsakatika nenzira isiriyo. Taurai nawo ava. Ajauya mujana yewe, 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 ajamupa mukadzi yewe, ajauya mujana yewe, ajamupa mukadzi yewe, ajauya mujana yewe, ajauya mujana yewe, ajauya mujana yewe, ajauya mujana. Hey! Uya utaure nawo sahwira. Kana wakakutadzira, wakakushandisa, vasingakupi pfuma yako, vakakuponda, vakakuuraya kana vakakutadzisa, uya utaure nawo wari pano. Uya Toni. Ngozi. Ajauya mujana yewe, ajauya mujana yewe, ajauya mujana yewe, ajauya mujana yewe. Wakafiri? Wakafiri sawe. Wakafiri? Ha? Wakasiya mukadzi ere bani? ine pani ine ine kabe kusiya mukadzi rini? Hagora kushandisa mbarge, omushandisa mbarge, nekumpasa mukadzi wache. Ndataura jira shamati. wakaitwa sei wakaura iwe Famba teto. Naone siwa jina. Chawarangira. Chawarangira. Chadi. Chawarangira. Ne kupaya mwana wekumuikwatu. Awasati. Ha? Kubzana mwana mbargi. Wali bargi wali kuzibva. Kadafuza ine. Aha. Kuwafudzira ng'ombe zao. Nyaya mujana muMozambiki unoiziva? Ha? Apo mbada kuchoka lini kuMozambiki? Awi mfana kwenda naye arudi isokumba ndiko timoita. Haya pila kasagada. Vara ya baya. Haya oye. Haya oye. Haya oye. Jasu papa. Jasire kana obaba aya. Rangani TV. Hanzi taurai tinzwe.
Funza imi mwasahira kuti mai ndiwe mbani. Ndiwani wewe? Ndiwani? Waifunza kupi ng'ombe? Waizifunzirepi? Waizani sala yako iwe njana? Ndati mundichamurangira hamusati ba. Hamusati. Aiwa chimbo titaura sala yako. Kundipezera nguo yangu ine. Kundipezera nguo yangu ine. Wachiranga chakupa mkazi. Ne kumpa na mali yako dapasiwa Nkhabe. Pasiwa mbani. Ha. Yeah. Walibe kupasa mali yako. Nanta ulamba pa Chiputukezi. Nkhabe. Apo iwadalanga wachakupasa mchini. Afuna kupita kumuzi kwanga ine. Apo mekuda kuchokera kubarike. Shangu yakwana. Aha. Ya kuchitika kumuzi. Apo ine nitakuperekeza kwenda kumwi kwako Shamwali. Nakudziwa mcha kwangu ine. Aha. Nakudziwa. Mozambique. Ngarongeka. Aha. Ngarongeka. Aha. Matsotsi aya. Habitiri kwenda kwa mambo. Habitiri kwenda kwa mambo mni. Pora. Si. Kazira nguo yangu ine. Aha. Mwana kubarike kuda kwenda kumwisha. Nakasiya mkazi. Aha. Mozambique. Kono nakayansa na mkazi ine pale. Amanga nguo yangu ine. Sanipeza nguo ine. Sai dola hapa mdali. Na mimi nasaba mambo mbanu ya. Kai dola hapa Shamwali. Yakaponieka. Nokumbia kutola na iwe mkwambo tipe. Wazona Shamwali. Kikolo chanu cha mtafunda ABCD haibani hapa. Ana volume 4 sub 4 section 4 aishandi hapa. Amilipusi. Na madegree na madegree. Hapo enda yake mkwambo takanyangaza tunokumbira kutola na iwe tikuvuma mosha. Ombera. Nombera. Tikuvuma mosha. Akadaiziba nyai. Atina kabe. Akadaiziba nyai. Kabe kuiziwa ine. Halo. Kabe. Tauri tikuvuma mosha. Tikuvuma. Kana makatadziwa ne wakaenda. Taura zvandu kutaura. Kana makatadzirwa nge wakaenda. Kana wapenyu. Kana wapenyu. Tukumbira ruregerero. Tokumbirawo kuti muretiregerere. Mosha endi pamutiba. Mosha mabvute inoenda pamunhu. Saka tikuti tabvuma mosha tione kutaura nemi. Tiri kuibvuma mosha. Chititaurirai ng'ombe makafudza kupi. Tione kugadzirisa. Makafudza kupi. Tione kugadzirisa. Zvaita makirikitswa apa. Izosawira. Arikubvisa nenda mulandu yekubvuma kuti takanyangadza tokumbira kutaura naye. Apo oranga nawo mashoma basi ndoti de Hakada kuhanda na minwa. Wari kudziwa mota dzawa mumushamu. Wari kudziwa. Uri konipezera nguo yangu ine. Ndinabva kule. Handigari nyika ino ine. Ndabva kule. Wari kutamba na nguo. Wakaita senyi. Wadatora matundu ako, wairapa, wanga uli mujana, wanga uli chini. Ndawamanyika wamwaita wakaona munhu ana mali yache achita basa rache, waiuraya ng'angayo bhotora maliyo. Matsotsi aya wanadzita wakolo awa. Nekurapa baine. Kabe. Mai wabatsira basa. Havi masena. Ehe. Adapusa so, adapusa. Ayidi kutaura.
ngozi ya msena ipeli wania mbarge afumula ndapa wania amwena anadziziva nyaya idzi amwena anadziziva nyaya idzi manje anada kungwarira manje ada kunyepa kungwara manje ada kunyepera kungwarira manje wakambobuda ere uchitaura sawiri imi nyaya yembarge iya musati mambosangana nayo ere mushamenyi waripo anaidzi wadafamba iwe pachawo wadafamba wadaibva nyaya pamakafamba muna kusangana nenkondo yambarge ere imwe kwamudaenda kuti muna nyaya yambarge yemushamani tanga kuinzwa amena wakafamba iyo mhinduro iri kuyo mati hapana kumashuro hamuna apo wana heti hamuna uko machembere hamuna anyai panyazi anyaya wang'ono wamkubvunza ang'ono zvino bambo wakulu wadapfura iwawo atichaona kupipe pano asi ndiri kuranga ndibve rangamba mangwana ndibve ndati ipo pankuru wali papa pana nadzisiwa nyanyidzi zvinozve wali pano wacho wali kuramba kuti hatizvidzivi imwe nyaya yembarge mudambo ibvawo nyaya yembarge mudambo ibvawo imwe mudambo ibvawo imwe mudambo ibvawo imwe mudambo ibvawo pachina wakulu wadapfura apa wapina ngo wali pano apa wali kutaura kuti kwabvati nombo aiwazve hatirambiba kuenda unoenda sawira asi unosiya watiwo de wonai shamwari ine pano ndakaita so ndo zvinoitwa mushomo waita basa rinyire wakashandira mukadzi uchiti ndopa mukadzi waishandira chinyu zvawataura kuti wanga uri kuti kwabvi masena wadapusa waita basa renyi mushama umu saka iwewe chakuda kuwauraya kuwapeza ndio mshonga odeti shamwari nguva inopera daubatsira wangu tazvibva pashomapo kuti wataura chibarge ndiko kumui kwako ngatichiparadzane hedu tozosangana gorero asi chanokutaurira manyi usaende kumba uchonyarara ba buda komani hoi ya nkondo inopera nei ukadaita awo pantare wamanyika ndakuthamangisana nawo muchitaurirana kusvikira zvaita anizvaba chifamba bo famba mushi mukandoti unopa nyansi papa iwe hoi woenda nawo kumba kosvika achauya mujana iyewo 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 achauya mubarge iyewo tekwenda barge Tegeraton. Tegera baro bairo. Chibai baboton. Chibai baboton. Tama pamusoro pero pairo. Zorra pamusoro pero para.
zvaikuda ng'anga ina bvitichikachi ndiye chiremba anorapa izvi. Musimudzei zvakanaka. Zvakanaka vana Sawira. Chidimbu chandakuonesai kuti muone kuti musha menyu mune chii? Mune chii? Ngozi. Uyo wachisangana onadzo tsaona awo kutaurawo chiMalawi mwantumwe Mozambiki zvipi pedze mukati wananga wanolorwa sei vachigara zvakanaka. Ha? Saka chandingakubatsirei nacho kana kuti chatingaite imi maunzana panapa semhuri mushure mekunge muine mare hwarehwa, mushure mekudzikisa misodzi mukati memusha, mune kunongedzana nekufungirana kuri mukati memusha. Asi kuti ngatifambei sedzinza semhuri tese tisimuke tifambe pari kuramba. Kuna vari kusunga madziro kuti kufambirenyi. Handizvoba? Ona baba? Baba. Muri kusunga madziro ekufamba muri kusungirei. Alright. Muchidimbu chidiki. Regai ntaure nemi pachikuru. Handizvoba? Motikari kuti ifambe pane paunotokonya, handizvoba? Maida kutanga utokonya wana baba. Tione mapindiro emuchinyi? Emupi? Emuchinyi? Wana baba makasvipa. Ndimi makamirira misha yewafi, yewapenyu, handizvoba? Ndimi musoro yechitima. Echo chitsvale chandiri kukupai. Makasvipa. Apa ndakupangidzai nzwisa basi yekuti muone kuti murudzi rwenyu mune chii. Mazviona ere zviri mumusha? Chirambai kuti aiwa chiremba uri kutinyepera isusu takachena. Mabvuma. Chisumai mhuri dzenyu pano kuti wanangu isusu takasvipa. Muchiona kugara pasi muronge urongwa wekuti chiremba watekaire wauye mumusha menyu. Tochitangira ipapo kuenda mberi manje. Umwe naumwe aumira nebhachi rake bhakiti nehafu pasando kamani takwenda mberi. Chabhondoka. Nochibhondora. Shuwa ndinochibhondora chete. Bhondo. Wamwe wacho akamubhondorera kunoku akaenda kumba zikanzi ndida kubatiwa mwanangu. Zvitokoiti kuti ndiende. Mai ndinokuwakiridza iso. Tozoridza pazuka tasvika. Tiza tione topedzerana ipapo. Ndangofana kubata mimi wana baba chete pachikuru. Aiwa wana baba makaita sei? Makasvipa. Ndimatakura mutoretera. Hambai. Ende wana baba wana uramba. Hausi kundinambira ba. Anza zvinzo chiremba chokwadi takasvipa tiri kuona zviri kuitika mumhuri. Idiko takasvipa. Kwatitaiti mhinduro yawo. Saka todini wana baba. Ipirei kuwapwere. Wakomana muri uzungu wakati esa ndakati perani ngatiperetetse kufunga Mwari ipapo nemdziyo wakatigonera. Ndatiri kuzviziva ere munandipindura? Tairei kamezi. Wakomana zvikuru. Saka ndoda kumutenda imese kuteerera soko randakabva naro kunoku kuti zvanzi ngatiuye kuno tionerwe zvinhu nekuoneswa kuti zvakamira sei. Uko makuita anoisu. Tatisingazvizivi zvabuda panapa. Nerimwe dare rekuita. Saka tikadzoka kumusha. Hamuna kundotsaka kunonoka zvangu nei. Tikadzoka kumusha wakomana vana mai nevarora vana tete tibatane sezvataura. Tiri kunzwawo here? Munatairawo zvakanyangara ngezvokuti ungonga uri kababa kadiki kairamba kainongedzwa. Uri pano kababa here? Uri pano kababa here? Asi tazvinzwa izvi. Ndoda kumutenda imese nokuuya kwamaita neuwandu hwedu zvakanaka. Sababa matitodini penderai kuwana onai hondo yatatanga iyi
mumusha ndo zvamuri, mumusha mune tsvina, kune nhau dzetsvimbo dzinomira zvakadini zvakanaka ba. Mune kupumana kuripi? Kuri mumusha. Toda kuchenesana pai mumusha. Asi isusu vana baba tabatwa, handizvo ba. Tatakudzwa mutoro wese wenyu newedu tinawo. Isusu hatisi kuramba ba, tabatwa. Inzira yekutanga nayo giya kuti tiende mumusha. Yakanaka iyo. Baba kanaka. Nekuti kucheneswa kwake vese vanofara. Kucheneswa kwenyu baba anofara. Handizve? Pakanyangarerwa namaiyo. Asi ane nhama wangomuka wandau imwe. Ndichazonyangara tati mugiraundi. Ediko, zvinobvanakidza tiri paruzhinji asi mutsi wacho. Fanike masisiria unaona. Ende dao kana ndakakutaurira ika. Tunombotoine tumbiyambiya twamuri kuisa mudzinza menyu atubvumi ribautu. Out. Rarama ine tsvimbo dzenyu dzasekuru wenyu mimi. Check. Muri dzinza ngatonge dzinza rani. Kana ora utanga orako tanga yako sene mune mutupo wako uchiitawo zvako. Bye bye. Ane mubvunzo asina kunzwisisa nenharaunda upikisa ngasimudze boko. Ane mubvunzo asina kunzwisisa nenharo ngasimudze boko. Zi. Tanzwanana. Pane here asina kugutsikana ba. Taurei musati huru ba. Magutsikana. Saka chiregai kuti mukabva kunoku imimi mochipedzisa kuonongedzana makutukana nekukanda mumafoni zvisiri zvoba. Handizvoba. Ini ndati ndabata wana baba nechi nemhosva. Handizvoba. Bora ndingatimborisiye kuna nani? Imimi mukabvunzo itai kuti takasvipa, takanyangara, tine zvatakabata. Tida kuzvigadzirisa tiri pai, tiri pamwe. Vamamira makadaro. Mushaona kuti washabatwa pakirasi yana baba wangani. Siye yakadaro. Abai.